Ndogona kuna burwa kwana zvati burwa pane nzara amuka kusensing. Ah ya plus yakakura kwa mukadzi wakanosi yadi amfongira fongira. Tawira. Halo. Ah taimuka, taimu, taimu. Sha. Nazongeza kune corona virus. Corona virus. Mazara zvizo zvichiswe pamba pemunhuka. Geza maoko. Taura kuti iwe Rwanda geza maoko kudarika pira to apa uchinigeza sanitizer. Ndara ndo kuti tichengeze zvotano kuti. Iwe uchange chaku zvamberi. Utamo kuzouya mashure no were. Atika tangu kuchengeza utano zina tsatsadza. Ungadla ungachengeza usina usumpenyu. So chimwe zvoita chisakane sanitizer yako. Tsona ministra sanitizer ndo kumota kudoda. Ndovandanyarara. Ah, zvanoshura nhevedwe. Saka kuri kuti kachongo aikubvisa bra wakarara. Ndandakarara sikana sana kuzvati ndiri kumuona manje. Ah, pakazoda kuti aende kunobvisa taiti manje ndopandakabhanda mubati. Hezvo. Saka kuri kuti kachongo aido tokurepa. Aiwa, angasingade kundirepa. Munha nai munha angati ndauya ndawacha hembe dzangu inini. Osko kubvisa kwa hembe dzangu achikanda pasi dress rangu akakanda pasi, oti anzi ndindakagadzira waya. Pamba pangu paano lodge otaura kuti anzi waya ndindakaigadzira. Zvine basa reisha mwari. Sizvo kuti ngorovere munhu here izvozvo. Ndai waikutora hembe dzako wacha shamwari. Ndaichiti pamoka wabviswa hembe pambedha wakararamba mako. Ndakamurova, ndakamurova ndakamugadzirisa. Ndonyaya ungadi udze nyaya iyo. Sirakana nebasereza. Kana dziri chokwadi kuti live is Jenica. Ayo akadama rebase chete. Rafu yamuri kuita sei kuda kuya sei kuruka. Ndakunaka muri kwapata rafu. Iye rafu yekutoramba chaiye chaiye manjiro amuri kuita. Haa. Shuwa rafu yekutoramba iyo. Murona sei kuruka kuti mutaurire shuwa. Zvoda kuti wanakuya. Asina masoki yacho mbere yakatswa maganda kudi. Ndodarudo. Kuipeko kutsana kumapati pati kuti muchato chato. Kumachechi uku muchifara fara ona ayo anoona kumabhendi ukuyo. Ah. Ndopenga. Ndenda nakuya vako kubhendi kuti yasmalls yangu. Seku kuti chiko sekuri. Ah. Iwe. Smalls mbere ino naye kunogocha. Kubhoa kunonana movie. Kutengera muchike nyinyi muya. Kwete kuti nditore kuya vako ere dress gwako kwakasika kuno. Seku genda na waku uchike nini wakangasa vunduka wangu. Mwana wana vunduka kaka. Wachi vunduka shi. Kutika wene chembele. Unoteka mini ne gogo. Mofeke za mini. Ngini gogo yu wae wae wano kwa waitaka pili. Uwazi wa basa hapu ya wako ndere. Shini tau ya basa rao. Basa hapu ya wako ndere vina na waku rufu. Ah. Kutidua lewa nwe. Misanga nwe village. Nekuna roma makunga. Kwa hivyo ya kuhu. Ah. Iwe nye kuti madamu wangu kana wawo ya pana hapo. Uta ura zizene ni basa nisi. Madamu wabi. Ah. Madamu wangu wano ya pana hapo wazi. Kazi ya Munoda vakababanga. Munoda kapanzi apo ka. Pane mota iripo apo. Yedu sizo kuti tofanga chito tibatsira kuti tifambe zvese zvatichita pano. But mukuta inokoda zvinhu zvishoma shoma matai nepari kulika fuel. Cheti totanga kutofamba. Imi munoda zvekuimetina mota iyo bai munometina small house. Every day munorowana pana pano tichibata majambanja nyu pana. Pama small house ka maite mutete. Chimbosiyai vamwe vadi vapinde papo. Kwete imimi hai mimi nada. Ebuka nangu wakupinda masasa nangu ndifonera ndiyo chipo. Ebuka thanks. Uyambo ndizisa na happy space.
Ana booster. Iwo unorara muno mukitchen. Uri kudaidza bebe rako muno mukitchen. Kuti uzodzisirwa muno mukitchen. Uri chimunya here iwewe unodzisirwa muno mukitchen. Baba chimoregai kundikorokoze brain handiti. Muno mutofana kuti tikavhirani tiri pano pamusha pano. Imire chikavhirwa michirana munesimo house yenyu. Mundikavhirwa ndichidini ndichidziswa nechi ne musikana wangu muno. Kuradza kukuta saurano kuda nemoyo wangu wese. Ai chokwadi. Zvekuti iwe saurano ndinondi bohera chinhu wani. Unoda vakadzi manje wakacho. Unoda vakadzi. Ndiwo unoda varume. Inini handidi varume. Iwe unoda vakadzi. Ndiwo unoda varume. Ndada kukudza manje. Vamwe varume muchafira pakati pemakumbo sengoma. Vamwe varume tichadi? Muchafira pakati pemakumbo sengoma. Mai nino ndira kukudza vamwe vakadzi muchafira makata samudenga sesola. Muchafira makata samudenga sesola. Uya beji. Uya beji ndandivi. Wamona muno muno uya muno ma everyday wamona mune murumo. Murukuru waka bushbang. Ah bushbang echi ndizadzwe tsine zvangu kuti ndadi. Handiende kusango muno mbama. Uchafira pakati pemakumbo sengoma. Iwo uchafira wakata samudenga sesola. Iwo buda. Vamwe vakadzi muchafira makata samudenga sesola. Kana imi mamwe ari mudhomo wacho nafuti kana une unotonzvisisa. Uchafa pakati pemakumbo ndipo uchafira sengoma. Chinzwa booster baba ndoda kutuma kuma grocery zono nditengerewo mapiritsi ndenge ndarohwa nemarari kuruka nemarari ya eh baba marari izvizvi baba why musika pamudzani technology baba izvi ndasa nyika yese pasirese vanhu varohwa nechirwere 1 corona imi ndo mega mega muri 1 ndoma kurohwa nemarari ya muri 1 baba even kana manhu ndoona kuti ndonotenga mapiritsi acho andikasasato sekwa hero kwai ndoda mapiritsi emarari izvizvi vanhu varohwa ne corona ndiri kwazi marari tikuti gweru muti gogo Sara ata kapakato siyani. Are gaman. Yadai mato nitambizo zwenye kana kuti poto indombo vidya zvangu mangwana ndoti ndikunze kurara ndomuke. Uda kumukira kuti uri kuzviziva iwe kuti masoja chaivo chaivo vari zviri kunze garai mumba iwe uda kumuka uchifamba uda kufunga kuchinde. Ndomukira kurara baba ndimona mazana ndinawe corona iyi hapana chimwe chetichatombera kana pakana basa zvaro tichaita kusekwe kurara cheti sadomuka kuma past 4 ndobva namuka ndodi ndobva ndarara zvangu. Sawira chiyimuseka ngebenzi. Ha ndonyadza ndokumakira zosaka ngebenzi zvo. Chichi kusekeza. Asi kuti ndaimbe kukusekeza. Ndikarara pano. Ndikarara pano nonakiro. Unakiro nechisasi kadoti urare pano apa pamba pangu iwe. Chirikusekeza chipa. Kuche chimuno chirikuenda. Chirikuenda unokona nezvo ndakarara ndanamata. Ndakasiyana newe kunorosa unonamata. Ah, asina urara asina namata ndiye. Iwe. Ah, ndinganamata ndirikusumwa hozo ndopenga. Unopenga kusumwa hozo yako ndiani? Iwe. Kachunga uri benzi wazvinzwa. Chiri mwara chikwati kwaenda zourara ndanamata kuchihure ndikanamata kuchihure ndopenga kuti akakudzwa chizonizi kuti ndinira ndiri small house yako anoti chinda kuti uri sawira wangu ah saka kuzi kusuma house kuchihure ka ndinamata kuchihure uri sawira wangu taura dzimwe nyaya chinja nyaya inini muzambode yako ndoro mwira ku 10 ndo zvinhu zvikukupengesa ndo dance nakukupa ndo ndine dzungu futi chanda kuti wangu achitende ano achitende achitenda chi iwone nani pano tenda mwe ndiani ando awo chitenda happiness iwo ndokuramba uchiuya kuno kukurapa ando pa unonyatsokona kuti ndo pa unonyatsokona kuti vakadzi vese vane madzimai ka varikwara ne happy ukazoita vakadzi vaviri vatatu avarikwara ne happiness avarikwara ne pakwako ndo uno vakadzi vaviri vatatu irenge yako ndokwara ne happiness kana one unokwara ne happy futi ndinopenga ani inini ndikakona ukaona futi ndichikuti uyakumba kwangu iwe kuramba uchitere chitere chinango kutuma uchandirambisa nemfesa wangu ndakamuda ndikusaura wangu ari kutadza ari kukundikana ari kukundikana chinhu akachokwete neichifamba nebhora ari kukutadza unopenga muna sina hana ndo zvandokumakira nyekusha hana iwe ndakutota hauna hana ndezvedu titu handichadi handichadi iyo corona idei inzi iri kudiwa vanhu ka ndaendesa iona murewa muri tu